veda retinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tatsuka zvekare nawo ma-secrets nema-confessions. Regedzai patapinda muma-confessions edu atatsuka takakubatirai. Confession yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomana Ashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ini mukomana Ashi ndaimbova munhu wekuti ndainge ndichipindawo ePentecostal church, ndiko kwandainge ndichinamatira ndiri, but ndakabva ndazoluza faith. This was after ndaluza basa rangu. So ndakati ndarasikirwa nebasa rangu ndokubva ndazotanga kuenda kune imwe church yainge isiri Pentecostal, but ndainge ndava kupinda kumasowe. This was after bosi vangu avo vandainge ndichishandira navo vainge vachipinda musame church iyo yandainge ndichipinda ndisati ndazotanga kunamatira ndiri kumasowe. Bosi vangu ava zvavaita ndezvekuti vaiva munhu uya wekuti nguva iya yekuti muchechi munenge mava kufanira kuti munge muchipiwa zvipo, then bosi vangu vaibva vasimuka vobva vapa zvipo zvekuti ndivo vanenge vachitokunda munhu wose pakupa zvipo muchechi. Then inini nabosi takabva tazoita a very big argument. This was after ndataura nabosi vangu mushure mekunge vapa chimwe chipo chainge chiri chikuumbesa muchechi. Ndikabva ndati ndinokumbirawo kuti munge muchindiwedzerawo kasalari kangu, nekuda kwekuti kasalari kacho mukoma hakana kana zvakainge kachimbokwanisa kundibatsira nazvo. Bosi vangu vakabva vatanga kungondiudza ngano each and every time pandainge ndichivaudza kuti ndinokumbirawo kuti mundiwedzere mari. Vaisandipa answer, vaisandipa mhinduro inobatika. Sometimes bosi ava zvavainge vava kundiita ndezvekuti since kubva zvandainge ndavakavakumbira a salary increase, ivo vainge vava kusandibhadhara in time, sort of like munhu ainge ava kuda kundikaurisa. Dzimwe nguva ndaikwanisa kutoita 2 months ndisina kana kutombogara ndapiwa mari yangu yepay in full. Zvavaita ndezvekuti vaingondipa mari yerent ende vaibva vazondipa nemari yekuti ndinge ndichitenga chikafu. Ndo pandakabva ndaona kuti vanhu vazhinji vanongowanda nekunamata, ende izvi zvakabva zvazondikanganisa mukunamata kwangu, because ndakabva ndaona kuti bosi vangu kunyange zvavo vachimira kuchechi, but vainge vasiri munhu ainge ari honest. Saka ndakati ndanetsana nabosi vangu ndokubva vandiudza kuti kana ndisingadi kushanda I was free to go. Ndokubva ndazorasikirwa nebasa rangu nekuti pakambani pavo ipapo inini on my side painge pava kusashandika, sezvo tainge tiri vanhu vekuti tainge takatoudzana magara moyo. Ndikabva ndangoona kuti munhu ane chinhu chake haamanikidzwe. Ndipo pandakabva ndazotanga kuenda kumasowe mukoma. Ndakati ndichingonotanga kupindawo kumasowe ndokubva ndazogamuchirwa nemufaro. Ndikabva ndangotanga kungofarirawo zvose zvainge zvichiitwa kumasowe ikoko. Even right now ndiri munhu achiri kunamata ende ndinonamatirawo ndiri pane rimwe sowe. So ndakabva ndaudzwa kuti since ndainge ndichiri mutendi mutsva, kunyange zvangu ndainge ndakambotendeuka ndikabhabhatidzwa apo pandainge ndichiri kunamata kuPentecostal, but ndakabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichitendeuka zvekare ndobva ndazobhabhatidzwa zvekare. Saka takabva tazonzi taifanira kuti tinge tichizoenda kuconference iyi yainge ichizoitirwa mune rimwe gomo, but tainge tichitoenda takawanda. Zvinhu izvi zvakaitika paEaster conference apo same year apo pandainge ndarekedza kuenda kuchechi yePentecostal. Takati tirimo mugomo muya vanhu vachinamata tiripo pachoto, then ndakabva ndanzwa simba raMwari richidzika, rakadzika zvainge zviine chisimba. Then since painge paine umwewo uyo ainge ari muprofita mukuru, uyu muprofita mukuru uyu ainge akatotorwa achitobva kune rimwe sangano kuti ange achiuya kuzonamata nesu musi wacho iwoyo apo patainge tiine conference. Saka ndakabva ndazongokaruka ndasimudzwa nesimba riya iro randainge ndanzwa kuti rainge radonha richibva mudenga richifamba munyama dzangu zvekare nemuropa rangu. Ndokubva
ndokubva ndatanga kunamata zvekare ndichipawo vanhu chiprofita. Ndainge ndichitopa vanhu chiprofita ndichiita sekunge ndiri kukwidzana naye muprofita uyu mukuru uyo ainge ahaiwa achibva kune rimwe sangano. Saka ndakati ndadaro vamwewo vakuru vemuchechi izvi havana kufara nazvo, including bishop, avo vainge vakandigamuchira nemufaro vakabva vatopa mudzimai wangu basa zvekare vakabva vatipa nepekuti tinge tichigara. Zvese izvi zvandakazoita zvokungokaruka ndasimuka ndichita sekunge ndinokukwidzana nemuprofita uya uyo wavainge vahaya achibva kune rimwe sangano. Ivo havana kufadzwa nazvo, saka vanhu vakabva vazotanga kufila very jealous because chiprofita chose chandainge ndichipa vanhu sandi kuti chainge chiri chiprofita chenhema kwete, chainge chitori chiprofita chechokwadi, just that ivo vakabva vafila jealousy. Saka bishop vakazoti vava kupa shoko vakabva vati ivo vainge vataura naMwari zvekare vainge vatarira upenyu hwangu hwandinorarama nekuti ndichiri mutendi mutsva, ndokubva vaona kuti hongu kuprofita ndainge ndaprofita but ndainge ndisina kuprofita nemweya wemazvokwadi. Vakabva vaparidza vachiti munhu anokwanisa kutoprofita achitoprofita nemweya wakashata, mweya wemadhimoni. Saka hanzi mandiri mainge muine mweya wakashata wainge uchida kubviswa kuitira kuti kana ndichizova muprofita ndinge ndichizosarirwa ndiine mweya wakanaka mandiri. Saka bishop vaya vakabva vati sezvo tainge tatova padhuze nenguva yekuti muchechi mavo ndipo pavanobhabhatidza vanhu avo vanenge vatendeuka neavo vanenge vachida kurasa zvivi zvavo, vanenge vachida kubhabhatidzwa zvekare, vakabva vati neniwo ndaifanira kuti ndinge ndichizoendawo kubhabhatizimu ikoko. So taifanira kuti tinge tichizoenda kune rumwe rwizi urwo mukoma rwunotoyera. Ikoko kwatainge tiri ikoko takatoudzwa tichitonzi rwizi irworwo rwunoyera. Saka taifanira kuti tinge tichienda pamwe painge paine mapopoma. Tainge tangonzwa nezvapo kuti panzvimbo ipapo pane njuzu, apo pacho pataifanira kuti tinge tichienda kunobhabhatidzwa. Asi mukoma vanhu ava vainge vakatondirongera zano rakashata, ende ivo bishop ava vakabva vazoselekta vamwe maprofita maviri, vakabva vati vaprofita ava ndo vaifanira kuti vange vachizova neni musi wacho iwoyo wekubhabhatidzwa. Maprofita ava ivo vainge vachizoudzwa zvekuita nabishop, since ivo bishop vanenge vari busy musi wacho iwoyo wekuti vanhu vanenge vachibhabhatidzwa. Saka vakabva vati pose pandinenge ndiri vaprofita ivavo vaviri varume vaya vaifanira kuti vange vachizova neni at all the times. So zvakazoitika mukoma ndezvekuti usiku hwacho ndakati ndakarara like mangwana acho makuseni apo pataifanira kuti tinge tichizomukira tichienda kunobhabhatidziwa. Ndakati ndakarara ndokubva ndazorotswa, ende ndakatoona kutoti mweya uyu wainge uchindirotesa wainge uri mweya wechiprofita, nekuti wainge uchitondirakidza zvose zvainge zvichazoitika mune ramangwana racho. So mukoma mweya uya wechiprofita wakazoti wava kutaura neni, wakabva wati kwandiri handidi kuti iwe unge uchidzika navo varume ava muchienda uko kurukova pamapopoma uchienda kunobhabhatidziwa, nekuti kana ukagara waisa rutsoka rwako mumvura iwewe ndaona watorwa nenjuzu, ende kudzoka kwako kuchazotinetsei, nekuda kwekuti njuzu iyi yandaona yakutora injuzu isina kunaka. Zvekare mweya uya wakabva wazondiudza kuti kana ukagara waenda ikoko uchazotorerwa chipo chako ichi chandakupa chekuprofita. Mukoma inini ndakabva ndanzwa ndichinyara mangwana acho makuseni, nekuda kwekuti bishop ava vainge vari munhu ainge ari munyoro, munhu ainge aine moyo wakanaka. Like ipapo pavainge vakasangana neni vakabva vandipa pekugara, vakabva vandikurudzira kuti ndinge ndichitora mhuri yangu, ndokubva ndagara paya pavainge vandipa pekuti ndinge ndichigara, ndokubva vazopa mudzimai wangu basa. Asi mudzimai wangu ainge asingashandiri ivo bishop ava direct, mudzimai wangu ainge achishandira
ivo mudzimai wavo ivo bishop ava vekundibatsira. Saka takazoti nguva iya yekuti chirori chacho chaifanira kuti chinge chichititakura kuti tinge tichienda kuya kunobhabhatidziwa chakati chauya, ndakabva ndanzwa ndichinyara nekuti ivo bishop ava vainge vakamira pedo neni. Saka kuti ndinge ndichiramba ndakabva ndanzwa sekunge ndainge ndavashora because maziso evanhu vazhinji ainge ari pandiri nezvose zviya zvainge zvaitika the previous nights paya pandakasimuka ndokubva ndazotanga kuchallenjana neumwe muprofita. Saka vanhu vazhinji vainge vakaona simba raMwari richishanda riri mandiri. Saka vainge vakatomirira kuti vange vachiona kuti chii chichazoitika apo patainge tichazoenda kunobhabhatidziwa. But inini mukoma ndainge ndichitya, kana mudzimai wangu andina kana kumbogara ndakamuzivisa kuti hope dzandainge ndakarota dzainge dziri hope dzakaita sei. But ndakatoroteswa mukoma, ivo bishop ava vachitodhiraivha vachitoenda ikoko kurwizi rwunoera, asi vainge vasiri voga, vainge vaine mamwe maprofita aya maviri. Saka vainge vakabata mbiya, vakati vabata mbiya iyi vainge vakabata mbiya iyoyo ndokubva vazonoiisa mumvura, but vakaiisa kumahombe kombe kwerukova uya ndokubva vazoisiya kuya. Saka vachiisa mbiya iyi vainge vachida kuti paya pavanenge vava kuzobhabhatidza vanhu, kana kuri kunzi unenge uine chipo chako icho chaunenge uinacho, ivo bishop ava chipo ichocho chinenge chichizopinda mumbiya muya, then vobva vazokutorera chipo chako. Zvose izvozvo ndakazviroteswa, but ndakabva ndazongokaruka ndadyira uroi kunyara. Takazoti truck riya rauya ndokubva tazopinda mutraki muya, vamwewo vainge vaine motikari dzavo ndokubva vazopinda mumotikari dzavo, tikabva tazoenda kuya kurwizi rwunoera. Nguva yekuti vanhu vainge vatanga kubhabhatidziwa, inini ndakabva ndazodawo kukasika kupinda murwizi muya nekuda kwekuti ndainge ndichitya. Saka ndakada kuti paya vanhu vekutanga pavakatanga kupinda neniwo ndinge ndichipinda, asi bishop vaya vakabva vati inini handaifanira kuti ndinge ndichipindirana nevamwe mumvura kuti ndinge ndichibhabhatidziwa. Vakabva vati inini ndaifanira kuti ndinge ndichizobhabhatidziwa ndiri ndoga. Saka vanhu vose vakati vapedza kubhabhatidziwa, vanhu vava kuimba, then inini ndikabva ndazopiwa saini nabishop kuti ndinge ndichipinda mumvura. The moment pandakangonopinda mumvura mukoma, ndipo pandakabva ndaona kuti muzasi memvura mainge muine voice rainge richitaura neni. Voice iri rakataura neni ndokubva rati vhura maziso ako. Paya pandakanovhura maziso ndokubva ndaona kuti mumvura imomo mainge muine zvipuka zviviri zvandainge ndakangonzwa nezvazvo, but ndisina kumbogara ndakabhilivha kuti njuzu dziriko. Saka njuzu idzi dzainge dzichitorwidzana ende dzichinorwa kudaro. Pakati padzo njuzu idzi ndakabva ndaona kuti yainge yakashata ndeipi, uye yainge ichizama kundirwira yacho yainge iri ipi. Ndakati ndakatarira njuzu dziya dzichirwa kudaro ndokubva ndaona kuti pakati padzo njuzu idzi painge paine imwe yainge yakafanana sei neni, tainge tichitoita sekunge mapatya. Njuzu iyi yainge yakanyanyisa kufanana neni mukoma, nanhasi uno mufananidzo wayo uchingorimo mupfungwa dzangu, ende njuzu iyi iyo yainge iri yechikadzi. Then pakabva pazongokaruka paapia imwe hove iyi yakangokaruka yaapia yainge iri hove hombe yakangokaruka yaapia, ndokubva yazotanga kukutsirana neimwe njuzu iya yainge yakashata dzichirwidzana nenjuzu iya iyo yainge yakafanana neni. Then njuzu iya yainge yakaita sekunge mutwini wangu yakabva yazokurirwa, then ndokubva yazotanga kukurirwa nehove iya zvekare neimwe njuzu. Then out of nowhere mukoma, iya njuzu yainge iri hombe yakabva yazoshandisa muswe wayo kuti inge ichirova njuzu iya yainge ichizama kundirwira. Njuzu iya yainge yakafanana neni yakabva yatadza kuwana balance ndokubva yatanga kudonha. Yakati ichidonha kudaro, mumvura imomo makabva mazongoita rimwe gomba randisina kunzwisisa kuti gomba iri rainge rakabva nepi, but gomba iri rainge raitenderera very fast. Gomba iri rakangoapia mumvura imomo from nowhere. Then njuzu iya yakabva yazotanga kusvetwa negomba iroro, then ndokubva yatodisappear mushure mekunge yasvetewa negomba iroro iro rainge richingotenderera mumvura imomo. Then mukoma
njuzu iya yainge yakashata iya yakabva yauya ichibhaguja ichiuya paya pandainge ndiri, ndokubva yandibata nechisimba, ndokubva yatanga kundidhonza ichibhaguja, but yainge yava kuenda neni kwakadzika kwerukova. Ende takati tichidzika kudaro mukoma, ndakaita sekunge munhu ainge ari muelevator, but aya maelevator ekuti anenge achimhanya, taita sekunge tiri kutravela at a fast forward speed. Hazvina kana kumbotora maseconds, ndakabva ndatoona kutoti hezvo nyika yainge yachinja. Ndainge ndisisiri munyika ino yatinoziva ino, tainge tava mune imwe nyika. Ndakati ndichitarira kudai ndikawana kuti nyika iyi yainge yakanakisisa, asi nyika iyi yaita sekunge iri mukati menyika ino yatinorarama, but yainge iri very different. Zvose zviriko kunyika ikoko zvakasiyana nenyika nezvose zviri muno munyika ino yatinoziva. Kunzvimbo kwacho kwandakaendeswa ikoko, kunyange zvedu takapinda nemumvura, but takatosvika kunyika kwekuti hakuna kana mvura zvachose. Kana riri zuva reko rakatosiyana nezuva redu isusu. Iro zuva racho, it is not all orange in color, but iro zuva racho rakaita kunge diamond, so mapenyero acho arinoita rinopenya kunge diamond. Chimwe chandakazonotisa ndechekuti kufamba kwaro zuva iri rinofamba richingofambidzana nemwedzi wacho, sekunge zvinhu izvi zvakakonektwa nemagic. Then kwakabva kwazongouya vamwe vanhu vandisina kukwanisa kunzwisisa kuti vanhu ava nemitumbi yavo iyi vanhu here kana kuti ndezvimwe zvipuka. Vanhu vaya vakabva vazondibata zvekare nechisimba, ndokubva vazotanga kubvisa umwe mwenje wainge uri mumudumbu mangu. Ipapo vachibvisa mwenje uyo, ndipo pandakabva ndazodzidza chidzidzo chekuti kunyange vadzimu kana kuti dzamunoti ngirozi dzinogara mudumbu mako umu, ndimo mavakabvisa mwenje iwoyo. Then everything zvikabva zvazodisappear. Zvinhu zvakati zvichidisappear kudaro, at that time ndainge ndava kubviswa munyika imomo ndichidzoserwa munyika ino. Everything zvainge zvichingomova upwards. Then ndikabva ndangoona rima rainge rakanyanyisisa. Ndakati ndaona rima riya, ndipo pandakabva ndazokwanisa kurigena conscious yangu, nekuti ndainge ndichinzwa kuti padumbu pangu apa painge paine munhu ainge achindirova ende zvainge zvichirwadza. Pandakazopepuka ndipo pandakabva ndazorealize kuti vaprofita vaya avo vainge vachindibhabhatidza vainge vachindirova padumbu pangu apa neivhu neriver sand, vachiitira kuti ndinge ndichibukura mvura yose iyo yandainge ndamedza ipapo pandainge ndanyura pasi pemvura. Asi chokwadi chainge chaitika ndechekuti bishop ava vainge vakatozama kuti vange vachindibira chipo changu, chipo icho chandainge ndapiwa nedenga chekuti ndinge ndichizoprofita. Ende ivo ndizvo zvavanoita. Saka ndakabva ndazongobuda zvangu muchechi umu. Asi chinondirwadza ndechekuti kubva musi iwoyo ndakabva ndarasikirwa nechipo chekurota. Ndiri munhu wekuti handikwanisi kurota. Pandakapedzisira kurota mukoma, ndakangorota ndiri murima, ndichifamba ndiri murima. Ende ndikabva ndazongopepuka ndichifamba ndiri murima kudaro, nzvimbo yairakidza kuti iyo hakuna kana chinhu chinorarama ikoko mukoma. Ndinongoda kungoti vanhu vange vachingwara, especially panguva iya yekuti zvinenge zvichinzi vanhu vari kufanira kuti vange vachienda kunobhabhatidziwa, nekuti bishop ava ndizvo zvavanoita. Vanoisa mbiya dzavo mumvura imomo mavanenge vachida kuzobhabhatidza vanhu, vachiitira kuti vange vachizobira vanhu zvipo zvavo nekuwana masimba. Ende ndizvo zvavakandiita izvi mukoma, but ndakabva ndazongosiyana nazvo mukoma. Ndikabva ndati regedzai ndinge ndichingotsvaka hangu imwe chechi. Nanhasi uno ndichiri kungonamata zvangu kumasowe, but ndakabva ndarasikirwa nechipo changu chekuprofita. Vadiwa vateereri, iyo ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndakaona njuzu, ndakatorwa nenjuzu ndikabva ndazoendeswa kune imwe nyika, hanzi nyika iri mukati menyika ino. Kana kuri kunzi wakambosanganawo nezvaukasangana nazvo zvausina kunzwisisa,
please come to my inbox. Zvekare iyi nyaya iyi yavataura iyi yekuti pakubhabhatidzwa paya ndipo panobirwa vanhu zvipo, munobvumirana nazvo here kana kuti hamubvumirani nazvo? Kana kuri kunzi munobvumirana nazvo, you can tell us in the comment section. Uye kana musingabvumirani nazvo, you can also tell us why musingabvumirani nazvo mu comment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.